Inda mukoti sika dzekoti modziziwa matarwa panze mafoni edu kudzima kana kusaka silent. Uye munhu kana achida kupindurawo kupinda mukoti unosimudza ruoko wonzisaura. Mutsvanga Zakaria ndiwe, Mutsvanga Patrick ndini. Kana takutaura totadzisa changamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekunyenga nekudanana nemukadzi wako. Kuda kuri pane mombe njiri yanemodza kuti pane mari yedare. Kutaura izvozvo ndi Zakaria Mutsvanga achitaura kuna Patrick Mutsvanga. Pamunoona Mutsvanga ukama wenyu wakamira sei? Ukama wenyu wakamira sei? Ni baba. Ni baba. Tuinzwa mukutaura kwacho. Tauro tinzo Zakaria vakafamba sei? Ino nangu kuti baba ndotsanangura kuti mudzimai wangu anogara kumusha, anenge ari pembiwa ari ngawe apa mudzimai wa Zakaria mugare pakati pavo. Sananguravo mudzimai wangu anogara kumusha, anenge ari ega, ini ndinenge ndiri kubasa. Saka baba vakatanga kuuya kumba vachinetsa mudzimai wangu. Kusvika mudzimai akambotanga akanyarara, kusvika azoudza hanzvadzi yangu inonzi Tracy Mutsvanga kuti ndozviri kuita baba. Ndokuvamboramba vakanyarara kusvika vazoti zvanyanya rikatishudza baba atindu. Kusvika inini mudzimai azokwanisa kundiudza kuti ndozviri kuita baba. Kusvika isusu takazosvika pakufa kuharare kubasa, takazosvika pakuvabata takatori mumba ivo baba. Takavabvunza kuti muri kuitei muno, vambotanga kumboramba kuzvenga maaudios avaisenda, mameseji zvese zviripo vachipfimba mudzimai wangu. vakapfimba zvimboza kuti nyaya ndeyekunyenga nekudanana. But muchitaura ndiri kuona kuti kudanana hakuko. Nyaya yako kuti tinoda kuti atizopinduranga aine ngati nyaya yako atiyo ndeyekunyenga kana kupfimba mukadzi wangu nekudanana. But matauriro ari kuita ndiri kuona kuti yechipiri hauswi kuridza kuti wanga wakudanana here, wakapera pakupimba chete. Vakambotara kuti ndakavabata wari mumba vachiitei? Vakatozouya kumba ivo baba. Wanga wakudanana here kana kuti chii yanga iri trap? Chisanga tatoti yanga yatrap. Nokuti baba vane zvinhu zvakaita musha zvakawanda, wogadzirwa dare woramba. Woita futi wakambonyenga hanzvadzi yangu futi, wakagadzirwa dare wakaramba, wakati handizizive. Wakaita zvakawandisa zvawakaita. Saka apa takazoti sezvo munhu achingoramba chivaita kuti vauye kumba tovabatira vari mumba, sezvo iwo anongozvitoita. Saka hapana kutozodanana apa, yanga yatrap. Kuti uti wakadanana uchita kuti wakaenda kune hanzvadzi wanga ari pakupfimba handiti, apa kwakuzoita trap. Tinoda kutokujekesa iyo uri kuti here baba wako wakarara nemukadzi wako kana kuti wakapfimba chete? Wakapfimba kunyenga mudzimai wangu, wakapfimba. Asi havana kuzorara naye? Havana kuzorara naye. Baba wako charo charo. Ngatidare rizive kuti rokutora nyaya mafimbo chete here kana kuti kurara. Nekuti dzinenge dzava nyaya kuti patozoita chii relationship.
That's why the ranga ruda kujekesa. Saka wakapfimba, wanga wari pakupfimba. Anditi. Iyo iri kutaurwa Patrick. Rudo pana uzenge paita rudo apa pati wakangori pakupfimba mukadzi wemwana. Pamusoro Changamire, kutaura kwavari kuita ichokwadi, ndakataura mashoko erudo iwayo, asi pane zvakange zvakonzeresa kuti nditaure ndichida kuona kuti anoita sei senyaya dzaakambenge andiudza. Saka ndaiona kuti munhu uyu ndiye ari kuda kunyebera murume wake kuti ndiri kushushwa. But kunyange zvakadaro Changamire, nyaya iyoyo yakataurwa tikaenda kwamasvosva, ikatotongwa namasvosva. Wamasvosva wakati yapera, ndaipeta, handichadi kunzwa ichitaurwazve. Chepiri, pavari kuti vakasvika kumba vachinditrepa, zvesho wakasvika ndakatogara mudining nemudzimai wake. But nevanhu vaakauya navo vakangosikondirwisa, hapana akandibvunza, vakangosikonditema ndikakuwara. Ndine mapepa acho ekukuwara nemapicture acho avakatora ndivo futi vachiri kumwaya kuwani. Saka iye zvino nyaya yacho iri kumatare. Yakatonzi tiri kudiwa kudare raMajestate musi wa6 June. Yekutemwa. Muri kureva kuti nyaya iyi yakabva yaenda kwaMajestate, haisati yapira kwaMajestate? Haisati, itorida kutopinda musi wa6 nekuti ndakakuwara zvakanyanya. Asi haisiriwo nyaya iyoyo. Yakabata Ngadaita itomurira akachangamira kuti kwaMajestate tozivatsokutonga nyaya yacho yakanyanya vakachangamira. Ini ndaifunga kuti wakazouya yapera kwaMajestate, wozouya uchitongwa yekupinga kwawo yapera. Aiwa, tichiri pakudhibheta kuti tingaibate here kana kuti hatingaibati sinzi iri kwaMajestate. Nekuti tikazoti tiite half baked hazvina zvazvinotibatsira. Dare ndopari kudhibheta kuti rinoona kuti no, nyaya iyi zvairi kwaMajestate tikada kuitonga inozotikanganisira marelationship dare. Zvakafanira kuti nyaya yauya kuno ishe, nyaya iyoyo hamune musingachatenderwi kuti muibate nehayaraki yematare. Pamusoro Changamire, ndiri kuona kuti nyika pamuri kutaura ipapo payakatukwa kwaishe masvosva takafunga kuti yapera, asi yakazoenda futi kupolisi ikoko kureva kuti haina kupera. Ndosaka mazuva asazoya kuno kuti imini muzotogadzirisa nyaya. Sekuona kwangu nyaya idzi dzinenge dzakasiyana, nekuti yakaenda kwaMajestate inenge criminal yekuuza kwawakaita, then iyi yauya isivhu yekuti uya ari kuti ndiri kunyengerwa mukadzi wangu. Right. Dzinenge dziri nyaya idzi dzinopfekana. Chazoita kuti aroverwe inhau yekuti yekupfimba pobva paita kana kuti ndikujekeserei maitikira zvakaita. Dzaswai pataurwa nyaya iyi pekutanga kunzi ndabvunza kuti pane nyaya mbiri, pane yekupfimba kozoita yekudana. Tiripo ipapo ndokubva tabvunza kuti zvakafamba sei, ndokuona kuti aiwa pakudanana haana kuzodanana, asi iyeyo ndiye ataura kuti Kristu akamukwezva kuti auye. Saka wamukwezva, pato nemhosva kuti mukwezve munhu kuti muponde. Muri kupanzwisisa?
anga akaparirwa mhosva but azokireta atora mhosva kuidi kuisa mumaoko ake ari mazvoni dai yanga iri nhau yekuweka chete isina kuzoti iyo nhau iyoyo yekudanana ndo yaita kuti adaidze aruwe munhu kundomuuraya. Saka anenge ane mhosva ipapo ndiani? Muuraya nekuti aita instant justice. Mhosva yanga iripo, dai wakamukwezva wakangomubata wasina kuponda odi woenda kumakoti. Chokwadi mhosva iyi Murora waonepi simba iwewe ekuenda kunopfimba Murora? Ndio mhosva iripo. Mhosva yanga iripo, wanga waine mhosva wanga waine mhosva yanga apara. Chii chakapa kuti urowe uzorwise munhu simba iroro anoona kupi? iye asina kumbobata-bata mukadzi wako, muromo chete wakataura. Right? Iripo yacho imwe yechitu yekupuma. Ishe yekupuma kuti iwe wakazodana naye mukadzi wamusengi, mukadzi akati handina kudiwa nekendira akandoniimba handina kumuda ini. Saka iye zvinezvi kuti kaipere nyaya iyi tipeiwo mai tinenge takutopinda munyaya izvezvi tiri munyaya. Pamusoro imamo nyaya iyi yafanana nemwana anoenda kujana nemombe kundofudza mombe, obatwa nehope, mombe dzobadzanya, muridzi wemombe obva mukachibhebhenenga kwakutema mombe dziya kwakurowa mwana, ndiye anenge atopara mhosva. Ndo zvakaita babawo. Asi senyaya iri kunzi iri kwaMajor Street, changamire atamboisendeka dzamara ipire kumusoro yozodzoka kuno. Pamusoro ndichinoda kungoti ndipatauri hani kuti ndinogona. Ndimani ndini maichiweya mutsvanga maichiwangu mutete ini ndikuda kungoti chazonyanya kuita kuti mukomana aite hasha pana baba, handisi kuti zvandinotaura ndo zvekuti zviitwe, asi mukachiona maodhiyo ndo akazochirwadza. Maodhiyo ekenge akunyorwa nani nababa kumuroora, zvinonyadzisira zvinoita sei. Saka ndiri kuda akazoti zvinotochidii zveshuwa inyaya dzakarana, asi wakuru wakati mbavha ibati wabatwa rumba, mbavha ibati, nekuti dai vakangoti tanzwa kunzi iwewe uri kunyenga mukadzi wangu pasina umbowo kana maodhiyo, aigona futi kuyibiti kuyiramba. Tinoda kuti mutibatsire aiwa inzwa ini handina kuramba kuritonga nyaya iyi. Muri kuona kuti uyu apara mhosva handiti, imimi futi mandopara mhosva. Apara mhosva ndeipiri nani anyenga kumukadzi kuti iwe ndokudawo, neapara mhosva ndeipi andoponda munhu. Apara mhosva ndiani?
ndipindure mubvunzo wandabvunza. Aiwa, ndipindure mubvunzo wandabvunza. Aroha. Akabuda nepawindo ndopakatekwa akagwachura bhagi rabhagi. Maona. Akagwachura bhagi rabhagi. Akutocheka aone pari. Okay. Ndo umbo watiri kuti inzwai. Ndo umbo watiri kuti tikada kutaura izvozvi zviri kumakosi. Wachainvestigata kuti akabuda nepadho here, akarohwa here, akadii. Handii. Ndo kwairi kuMajor Street. Saka tiri kuti isusu ngatimirei nyaya iende kuMajor Street, zvese zvodi zvopera. Yapopera inozodzoka kunoku toona nyaya yekupfimba mukadzi. Asi tomboti hedu iye zvezvi tambovhara sidari. Tombobvunza wadare kuti wangani wakadzi wanofamba murodhi wasingapfimbwi nevarume? Ndorati wakadzi wasimu imakusati mabhopfimbwa nemurume. Hongu kana kwete makagara ini? Hongu kana kwete? Ai wangani wakadzi wagara wafamba murodhi umo asinganzi neumurume sviyo? Pamusoro zvazvinenda ndezvekuti varume makasikwa zvakasiyana. Kuna anoruchiwa rwuya runenge runotora nedhimoni. Izvozvi ndakatopika zvandakaita unotoona munhu achidai kunge achatokumedzera mati asi haatadzepedzi kungokuti ini ndochikutaurira manje kuti handidaro. Saka izvozvo ndakachikumbira kuti ati mukadzi wacho ndiyewe angadai ngobvunzwa. Hamutongi dare, tinokuti dhai dare. Handiti maona madzimai ese hapana asimudza kuti handinyengwi. Mukadzi ndiye anodii? Anoramba. Saka mhosva yababawa inhau yokuti ndibaba. Tinenge tavakuwabata nemhosva yechii? Yemakuna-kuna. Kuti wakanga wakupfimba chii? Asi dakwakungopfimbawo hako pava pasina nyaya. Nekuti wakadzi wese munopfimbwa muchibuda panapa munotonzi tsviyo. Unobva wazvipedzera ipa. But problem yake chete ndeyechii? Yemakuna-kuna. Ekuti apfimba chii? Muroora. But kuri kupfimbwa ekuti akapfimba akaramba, hapana mhosva inenge iri iri. Ndo yatiri kutaura kuti ndo pane mhosva yake kuti akaita chii? Makuna-kuna yekupfimba chii? Muroora. Asi mhosva nemakuya ndo ndinotokupai chenjedzo kuti makuya ndo mhosva inenge iri chii? Iripo. But izvozvizvi hatingaitongi kuti titaure mhosva iyo nekuti uyu adaro akanyangadza kudaidza munhu. Handiti? Nekuti tataura kuti hapana mukadzi asingapfimbwa. Zvichireva kuti naye anotopfimbwa. But haudaidzi munhu nekuti uri kupfimbwa hoyo muroesa munhu. Panenge pane chii? Pane. Ipapo naida kutsanangura kuti pakurowa kunzi kurowa. Ava baba takavabata ndovatavavharira mumba. Aiwa, tatiyo hatisi kuitonga nekuti muchato iri kudii. Handidi mutongo iyi. Nekuti ndinoenda kutobata ndaraunda akutodii. Mazvona. Ndatenda kuenda mato zvese zvegaita. Saka kunzwisisa tinotadzwisisa kuti chikumbiro chedu ndechekuti kuti isusu tive tiri safe. Ndisaka tanga tichida kuti at least murume because pane matrate ari kubuda ekuti murume arikufamba achitaura kuti wakunzi kufa nehwani. Saka ndo zvataakutywawo kuti nyaya iyi ikanonoka kutaurwa nevanhu vari kufamba achiudza kuti vakomana ava nenginanenginanenge ndikufa nehwani, nyaya iyi ikasatongwa zvakanaka kumapurisa kuti ndichafa nehwani. Saka pane matrate aripo. Saka handizivi kuti it's okay. Ndinotenda icriminal zvakare. Muruora apara mhosva
iya achandopara futi chimhosva kusvika mapinda mujeri. Saka iwo haiwa kudaro kuzondorova vanhu nekuti unenge uri kupara futi chimhosva. Mhosva haiitwi neimwe mhosva handii. Saka izvozvizvi endai indopere kumajistrate. Yapera toona kuti majistrate inenge yaiona zvakaita sei, then tozodzoka toongotonga mhosva yechi yemakuna kuna. Pamusoro changamira iyi nyaya yakatombopinda futi mukoti majistrate court. Nyaya ikanzi tisikuona umbo hwakakwana. Chipiwo judgment yacho but akutaura kuti hanzi iri kudii, iri kupinda ine date. Tobva wadzokera futi kukoti zvikanzi tova kuti vakomana saka haisati yapera. Unless kana yapera zvapa munhu anoramba achiita appeal. Akaenda kuti kuhigh court hatiibati, akaenda kusupreme hatiibati, akaenda kusvika zvanzi judgment yekupedzisira final yatinoona toona kuti yanzi chii. Ndikuzvinzwa changamiri, asi tinoramba tichidzoka kwamuri kuti changamiri kuti nyaya iyi inenge ichiramba ichikonetsa musha nekuti tiri hama navo. Musaramba ichingodzokera futi kumapurisa. Yakambonzi aya no nyaya haisi kumapurisa, iri kukoti, iri mudare. Iri dare majistrate court. Mirai ndikutaurirei, dare rinotangira pana Ishe. Ishe munhu akaita appeal even asati apedza kuitonga akauya kuno, Ishe haachatobvumirwi kuibata. Munhu akaita kuti yauya kwandiri akaenda kumajistrate court, inini handichabvumirwi kuibata. Akaenda kuhigh court, majistrate haichabvumirwi kudii kuibata. Akaenda kusupreme haachabvumirwi kudii, high court haichabvumirwi kudii. Ese makoti anenge ari pasi anenge asingabvumirwi kuibata kusvika yapera manje, nekuti pane icriminal. Yapera ndobva inozoya kusiva yochizotongwa kuti ona iwo akabatwa nemhosva. Zvawakabatwa nemhosva taakuchikutongwa isusu kuti tiripirana. Ndomafambiro ematare handii. Nekuti tikaibata tiri kukoko ndatosungwa inini kuti ko mutemo watakakupa iwewe kuti mambo haubati nyaya iri kuko wazoibata nei. Ikanga yauya kuno kuisha akaitonga, inini ndotoeka andori pamumbi waibatirei nyaya yauya kwandiri. So zviro zvinechi zvoto zvine mazera. Saka ngatiregerei kuti iende inopera ikoko todzoka. Asi ida kujekeserai kuti nhau yekupfimbwa chete haina chii, haisiri mhosva kuti mukadzi asipfimbwa. Nekuti vakadzi vese avo ndavabvudza vanopfimbwa everyday, vachitobva muno vanopfimbwa, asi anoramba. Asi pamhosva yake chete ndeyekuti ndibaba wapfimba makuna handii. Saka ngatisimukei kutenda. Ngati muchapiwa date namabharani kana yabva court. Kana mabva court munopiwa date. Yekuti munotonga manje makuna ekudanana nemuroora. Ndopatinozovhura mavhidhiyo haya tichireva kuti aidii